Unoya pine nyama yangu iwe ndekupikwa mundiwisa kuno. Amati ndauya nayo kuno nyama yacho kuti mitorere kuno. Ndauya nayo kuti muzotorera kuno kwasekuru kuno. Vana vakangwarisa ivava muchivaona. Saka pa mukuchemei. Mukuchemei. Vana vakangwarisa. Garai pasi titaurani. Garai pasi. Vanoda kundifumura uroyi hwangu inini. Imimi ani. Vakare ini. Imimi ani. Andodzikwi zvekuroya ini. Imimi ani. Ndakare ndakanda vanhu vakawanda chiro zvicheche chiro nhumbu ndobvisira kuroko nchiinlaini. Imimi ani. Ndaenda pasi pemvura chapo ndipo patinogara pasi pemvura. Ndipo patinogara ipapo ndipo patakati tamitingi yedu kuti timuuraye uyu nokuti angwarisa musha. Akuda kundifumura zvandenge ndichiita mumusha. Imimi ani. Uroyi hwangu ndakaroya kare asati azvagwa chanana ichi chinondiudza zvekuroya mumusha ichi. Taura zita rako. Ine mbuya vake, mera baba, mera dhiyo yakakwana, madhiyo echishongo, nesineri yaJonasi. Nesineri yaJonasi ini. Nesineri yaJonasi ini. Ndakareya vakawanda, ini vanondiziva mudunhu. Ndodya vakawanda ini. Aita musangano nani? Takafamba tikarafambira usavihu. Makafamba nani? Usavihu uri kuramba kudyika uyu. Ari kuramba kudyika uyu. Ari kuramba kudyika uyu naime todiko neusavi. Zvana zvangu zvakawandisa zviripo pano. Ndinazvipo pano zvana zvangu zvinotoda usavi zvakatomirira usavi zvana zvangu. Ndinazvo zvana zvangu zvinotoda usavi kuti tidye nyama. Zvakazara mose zvana zvangu. Apa ndarisa chana changu ndicho chikuru pane zvose chandakatiza pachifuva. Ndinoti chipedze mweya yoyo kufema yoyo wanenge uchiti ndakuti afire kure nemakuva tichipfanise. Ndo zvandinoita ini madhiyo echishongo akakwana. Sekuru makadini? Aiwa ini tiri pangu makasimbira sekuru wangu. Tiri peso ari sematari. Matari ndizvo. Handitika. Mazukuru enyu sekuru mazuva varongobvunza kuti sekuru ko nyaya yemanyoni apapi vakaipedza here yakapera inozoita sei? Nguvaudzai sekuru kuti yapapi ende mafambisirwo amunoita nyaya dzacho idzi anenge akaita sei? Alright, zvakanaka sekutaura kwaita kudai so. Nyaya yemanyoni haisiti haina kupera. Nyaya yemanyoni mambo vakatopindira. Sabhuku akatopindira. Gobhekisenda takaita but masvonda tokubata tinofana kunopedza basi. Mizvurongwa ari panapa achipa update kuti tikumirira mashoko ekuti tiende kumhondoro. Saka vemhondoro yese tiri kuuya ikoko tinopedza nyaya dzacho. Basa tiri kuendera mberi hatisi kumbomira. Ngatiti sekutaura kwavaita musi vachiti pamba pangu hamuuye, pamba pangu hamutsike, panofambiswa sei ipapo kana muridzi wemusha achiramba imimi sekuru kuti muende ngatiti kubvisa zvinhu kana kuti kubatsira mhuri pamusha pavo muchingopa semenza ndipanokupa semenza nzazo nekutaura muchibata misha yakawanda. Kazhinji kana munhu ati pambaka hatiwendi suka hatitsika but vaya vaitaura vaenda amai manje hasi baba wacho. Tinoda kumira kunzwa shoko kubva kuna baba kwete amai vaya havana kana basa vaya. Kana vana vati zvinhu ngazviitwe pamwe chete nababa zvinongoitwa. Kazhinji kana munhu aramba nepambaka hatimanikidzwe tisakachizira magobhe ekutisenda izvi so ndinemwe nhau iripo itori panapa izvezvi yemumwe mudhara ari panapa mudhara uyu ndisabhuku. Takati vanhu vanotora mishonga yake iye akabva anotiza mudhara wayo zvikanzi nazviti handibati zvinhu zvangu. Tikati haubata zvinhu zvangu zvikachinzi ndobva atotiza but ndashamisika tori munomu atouya ndisabhuku vatouya kuzoti asekuru zvinhu zvezvi ndaya kuzozvibvisisa but ari kumba aita zvisina basa zvekushoropodza zvekuti zvoshoropodza zvinhu ndatozvijaira zvekutukwa nevanhu zvezvi ndatozvijaira but inini zati basa ndinoriziva ndorigona munhu anozongouya saka naauya auzotaura kuti ndiye munhu aita zvakazvikati hatizokwanisa kutaura zvinhu but aripo panze panapa ndisabhuku kumasvingo kana mambopinda munotoona bheji yake sabhuku. Handiti vamwe kavanoti pakazopedzera kuuya mhuri idzo dzedzi zvainzi sekuru dakuvauraya chinouraya munhu ndimwari nenguva kana yakwana. Mwari kana akanditi nhasi nguva yangu yakwana handipikisi asi kuti munhu akanditarira kunze nendife aiwa hazvikwanisiki. Hapana zvakadaro. Tinotenda.
ndiri kuona sekuri mune mhuri muno mudare rakamira sei dare remhuri tisati notaura navo? Right, dare imhuri yakabva kuSouth Africa vakauya panapa vachirwara serious zvisi zvinorwadza. Ndakabvunzana navo akanditi sitamboya nedzimwe nekumwe n'anga tasvika tikabhadhira mari yedu $100 tabhadhira mari yedu $100 munhu havana bvela zombotibata amutanga kutitarisa. Saka tazoenda paYouTube tikazotsvaga nhamba kuti sekuru kanengo ndauti kutsvaga ndobva wauyawo panapa vanga vasina kana mari ndavadabatsira nanhasi ndichiri kuvabatsira but pane zvimwe zvinhu zviri pavari mhepo iripo zveshuwa. Ndomboza machibvunza kuti ko munhu madii nene kuchipatara aiwa isusu ini nechipatara takangofanana pana patikasiyana. Saka ane mapundu ari muhuro pakatikati pehuro apo chichi2 ari kublokwa mweya haasi kufema akatomboenda kuchipatara kwacho ikoko history ina hana kuzviona but ndozvitwa nemurume wacho pamwe chete nechinyi nemwana wacho nemukadzi wacho vachiti takatomboenda kuchipatara atombopa oxygen but zvakanoramba kusvikira vatozoti no ngatimboendawo nematare tiuye abatsirwe. Saka tiri kutraya kumubatsira panapa. Handiti regai ndione pane zvinenge zvaakuitika kusekuru, regai tione kuti zvakamira sei. Ndo dambudziko racho vari kusangana naro. Handiti Tsano makadi Tinofara makadi ukama wenyu wakamira sei? Mudzimai wangu. Mudzimai? Chii chiri kuitika pamudzimai wenyu? Ndingati pakutanga kwakaita nhau zvichitanga pamudzimai pakatangira nhau kuti izosvika apa inhau yekuti ndakanga ndabirwa mari. Ndabirwa mari ini mudzimai akabva afonera baba vake akati nhai baba muri kuzviziva here kuti murume wangu uyu kubirwa kwaari kuitwa zvinhu kubva pandakatanga kugara nemurume wangu anga ane zvinhu zvake anga ane upfumi hwake asi pandakangogara naye pose patiri kufamba kurumodzi zvinhu zvake zviri kuparara nemhepo dzebva mumusha medu. Mamadiwe kuti isusu timbofambawo chirei ane mhepo dzekumusha kwake mamadiwe kuti timbofambawo semhuri yekwedu tizvichenurewo kwedu kana zvichisara kwake zvisarire kwake. Ndobva baba vacho vati haundiudzi izvozvo kuti tinofanirwa kufamba nekuti murume wako zira rake haangachinjanisi motikari akaronga. Kupera kwakaita mota dzake kwauri kutaura dzakapera musha wake wakasvika pakuparara wati chauri kutaura hazvinei neni izvozvo uronga hwake vachibetserana semudzimai wavo. Saka mushure memazuva mashoma nyaya yataurika saizvozvo mudzimai wanga akamuka pakati peusiku kuma2 akavata akaita semunhu avhunduka kuti andobva andibata. Saka andibata ndakabva ndapepuka ndobva ndati kochii zvikanzi ndaita sekuti ndakachidzwa pauro. Ndobva ndangoti no pamwe uda wadini pamwe wachirota uchidyawo kana kuti pane something chaitika akati handina kuziva kuti chii ndakati saka zvavanani rikanzi hazvadzikama. Then ndobva tamuka mangwana ini ndakabva ndaenda pachibasa chandaiita ndakudzoka manheru izvi zvakatika tiri chitatu china ndakudzoka kubasa ndakanyorwa kudzoka kuchibasa kwekwana ndaenda zvokuti kwakwa kumapatsi 7 dzamanheru ndobva ndaona ndakufonerwa nemaSouth African because pandinogara apa namaZimbabwens ndakufonerwa nemaSouth African zvikanzi pastor boy vanhu zvanochienda kuchechi zvikanzi pastor muri kupi ndikati ndiri murodhi kuuya zvikanzi kuno kwakaipa mudzimai wenyu haasi kugona. Ndikati chii ndobva vangoti zvakaipa manyai musvike kuno. Saka ndakabva ndamanya ndandiri distance kusvika kumba ndakabva ndamanya ndandisitorina kana mari mumwe mamwe ndobva ndandosvika patakishop yanga iri padhuze ndobva ndangomai mamwe ndobva ndangoti regai nditsvage mukaka nespirit ndinde ndinoona kuti chii chiri kuitika. Ndichindosvika pamba ndakaona mudzimai wangu akabatwa maoko nemaSouth African aya vachizama kumumwisa mvura vachimufena vachiita sei. Saka ndakabva ndangoti handipei yekuno ndobva ndapinda naye mumba. Ndichingodopinda naye mumba ndobva ndatanga kumunamatira. Ndichimunamatira ndakabva ndamupa mukaka wewa ndobva hamwa zvake ndobva ndanga kumunamatira. Ndichingopedza kumunamatira pakabva patanga kubuda mhepo. Mhepo ichitanga kubuda yakabuda ichitaura kuti kureva novambuya vacho zvikanzi iwo wakangwarisa uri kudawo ndifumura ndikare uchindifumura ndakazama kudhistora zvinhu zvakwazi zvakadini ndichiti uchamusiya but uri kungoramba wakadini wakangobatirira paari. Saka ndakaramba zvada sokuti zvanyarara ndobva tatovata kumafoma kusene Friday ndobva zvatanga futi kuita sezvari kuitoita izvezvi ndobva zvatotanga ndakanozoenda kana muchibasa chanharaunda zvongoenda ndobva ndambodedza vamwe vechechi
vauya nebatamuzama kubatsirana bazvashaya basa nebatata ndemanafanira vabereki vacho ngati ndochimiro chiri panapa zvikanzi ida nemwana kuchipatara anoita zvakanaka ndakabva ndafonera ambulensi ndobva yauya ndobva yatora mwana bataisa kuchipatara takagara pachipatara it's about 3 hours vakamisa paoxygen saka iye ndati ndikandomutarisa ndaiona achingondipa saini yakuti hasi kushanda zvandakati zvandikuda panapa hasi kushanda saka ndakabuda panze semunhu akagara panze because vaine dzinga vachitibuda panze saka ida ndikabuda panze ndonamatira mvura ndiyandomba ndikabuda panze ndonamatira mvura ndiyanjumba vakati aiwa iwe buda panze saka ndiri panze ndakabva ndafonera futi vamwe vatainamata navo ndobva ndafonera vakati baba mukadzi anofa mubvisei muchipatara imomo ndakabva ndakusvika ndindodzura oxygen iya yanga akapfekedzwa ndisani navana vandakataura naye ndobva ndatofonera friend yangu musouth africa ndobva ndatomutakura nemota mba tatenda ku nevamwe vetechikoma ndandadedzwa chinosvika ikokoko ndakoti chingondogara mudare seizvezvi because vanoitawo zvechechi asi vanosanganisa zvavo nechivanhu chingonosvika mudare akabva atomhepeya ripana kutaura futi ndini mbeya wacho wauye kune nyama yangu muraisa kuti chino ndobva abatsirikana ndobva tatombovata zvichana zvikatangidza futi kusvika Saturday makuseni ichingova mhere kuma12 masikati ndobva akazoita semunhu atonaka tobvunza kuti chikafu akutokwanisa kutovata hembe dzakadzasviba ndobva ndatirega ndidzi vabereki vacho because vanga vasingazivi kuti tazobvisa mwana kuchipatara kwanga vatinendise mwana kuchipatara time ndakangofonera baba vacho ndichivati mundaraunda tindikuzivisei kuti mwana ndamenisa kuchipatara tazomubvisa kuchipatara kakuya ndazoya naye kuna vanhu vechivanhu abatsirikana mwana pane zvaabviswa vabva vati mukwidzi auye kuno nokuti ingatochaisa kubasa kana kuti ndakutumira munhu azomutora saka ndakabva ndakata foni ndobva vasenda rekodhi ndikanzi mumhuri medu isusu hatiti zvechechi mumhuri medu isusu hatiti zvechin'anga mwana iyeye kana kukoshewa nhova haana kubva akakoshewa nhova saka iwe unoda kuzvitani uri kutora mwana wedu uchiinda naye kuzvivanzei zvenyu zvechechi zvamunoita muita zvechivanhu chenyu saka ndakabva ndaudza vana madzimai vandinavo vaya nevakomana vematano rekodhi ifano iteererai munzwi rekodhi yakaona baba vechi because uyu aiita matare aiti ndiri kuvada pano baba vacho vauye vanzwi ndivauze nhau dzavo saka ina singatozii kuti baba vacho vari involved mukati menyaya yacho saka uyu mudzimai akabva atotanga futi kutodini kutorwara futi panguva yavangu kuedza kusenda rekodhi vachiti muunze kunoko ndobva atanga kutorwara futi saka komana vakati argai timbozorora sezvotavata tichingobva nemunhu ngai timbomudzorodza chero yakabata mhepo dai timbosiya zvakanaka vakuzoti zvavangodoka kwakuma3 kwakutangana naye takatanga kubvisana futi nemhepo iyo kusvika kumapast 11 dzamanheru ndo pakazotaura mhepo iyi manje kuti aiwa inini ndini baba vemwana uyu kana muchida kutogona bhisacho apa mudzorodze mwana nekuti mwana azova saka pakazodzugwa chinhu chiyachiya padzugwa chinhu ichi takamanyiswa yajesi nokuti uyo anga adzura uyo akatanga sekuti andohaka mhepo yacho iya ndobva yatora banga ndobva akurwa hembe dzose takamanyiswa yajese nevanhu vanga variko tichibuda muzvipo yacho tichidzingirirwa tichiitwa sei kusvika mhepo iya yazorora Sunday inini ndine kwandakaenda nditegaribonotsvaka umari oraitira miratimbonzwa zvekudiwa nemhepo muda nyama yani ko nyama yani imaime anani muri baba musacheme katinzwa nani unondipowa zingaiti nomboziva kunondipowa kumuni ikoku kunondisvote ikoku kumuni ikoku wakangwarisa uyo chega muchema katinzwa nani noyepine mwana noyepine nyama yangu iwe ndekupi kwamundiwisa kunokuno manje ndauya nayo kuno nyama yacho kuti mitorere kuno ndauya nayo kuti muzotorera kuno kwasekuru kuno vana vakangwarisa ivava muchivaona saka pamukuchemei vana vakangwarisa garai pasi titaurirani garai pasi vanoda kundifumura uroyi hwangu imimi ani vhakare imimi ani andiudzikwi zvekuroya
Imimi ani. Ndakauya ndakana vanhu vakawanda chiro zvicheche chiro nhumbu ndobvisira kuroko ndichilaini. Imimi ani. Ndaenda pasi pemvura chapo ndipo patinogara pasi pemvura. Ndipo patinogara ipapo ndipo patakati tamitingi yedu kuti timuuraye uyu nokuti angwarisa musha. Akuda kundifumura zvandenge ndichiita mumusha. Imimi ani. Muroyi wangu ndakaroya kara sati azvagwa chanana ichi chinondudza zvekuroya mumusha ichi. Taura zita rako. Ini mbuya vake, mera baba, mera dhiyo yakakwana, madhiyo echishongo, neti ya Jonasi. Noti neti ya Jonasi ini, noti neti ya Jonasi ini. Ndakareva vakawanda, ini vanondiziva mudunhu. Ndodya vakawanda ini. Saka pamukuchemera. Toda nyama yedu iyi, nyama yedu ndiyo tiri kuda tiinde nayo kwatinono. Sinyarira kamunyatsoipiwa nyama yacho. Yararai mupiwe. Garai pasi. Garai pasi mupiwe. Garai pasi. Watinongoda chete isu. Tipeiwa usavi uhu. Navede munorambire kone usavi hwedu nemi. Usavi watakafambira kubva kure kosokuma kuzotinyima usavi hwedu. Makaita musangano nayo. Makapambakare tikanofambira usavi uhu. Makapambakare. Usavi uhu uri kuramba kudyika uhu. Ari kuramba kudyika uyu. Ari kuramba kudyika uyu naime todiko neusavi. Zvona zvangu zvakawandisa zviripo pano. Ndinazvo pano zvona zvangu zvinotoda usavi zvakatomirira usavi zvona. Ndinazvo zvona zvangu zvinotoda usavi kuti tidye nyama. Zvakazara mose zvona zvangu. Panarisa chana changu ndicho chikuru pane zvose chandakatiza pachifuva. Ndinoti chipedze mweya yokufema yoyo wanenge uchiti ndakuti afire kuenda makuva ko. Tichipfanise. Ndo zvandinoita ini madhiyo echishongo akakwana. Madhiyo echishongo. Munoroya nani? Ndoroya nevakawanda. Vanani? Ndinotovapa zvinhu mudunhu, ndovapa zvinhu kuti zvangu zvakawandisa. Vanani? Ndoroya namaishuwi ndovekutanga. Vamwe vacho. Ndoroya maidhu chimuti. Ndosawira wangu iye wanoroya naye. Nani futi? Nani futi? Mati makawanda. Yowegani, toda usavi hwedu wakawire pano. Pano ngoitwa nezvepo pano ndinongobvunza pano panoitwa nezvepano. Ndipase kuri pano. Ndozoti pano panoitwa nezvepano noti pano paita sei pano. Usavi hwedu kuramba kutakurika po panapa. Aiwa ndise mwana wedu kure huko. Toda uya usavi. Mwana akangwarisa yo takatomumakira zvinhu zvakawanda. Takamakira zvinhu zvakawanda mwana ye. Zvakawandisa zvatakamakira. Zvipi? Taurai zvamakamakira. Zvipi? Makamakire chii mwana? Maiwe zvangu ndoita sei kwenimera dhuweni. Ndoita sei kwenimera dhuweni. Ndodini kwenimera dhuweni. Ndovapeko vana vangu ivava naime. Ndodiwa ndiri ndiwo here. Ndodiwa ndiri ndiwo here. Ipapo manje. Ndodiwawo ini. Ipapo manje. Ndodiwawo ini. Ndodiwawo ndiri ndiwo. Ndopari kunetsa kaipa. Yowegani. Ndodiwawo ndiri ndiwo. Chao tiri kuda kudyiwa madhuwe. Ndodiwawo ndiri ndiwo. Ndayama dzangu kani. Ndibetserei wakani mutipe usavi huu. Uda kubatsirwa nani? Ndibetserei wakani mutipe usavi kani. Mwana uyu tatiti naye kani. Mwana akangwarisa. Mwana wakangwarisa mumusha. Mwana wakangwarisa mumusha. Anoda kuziva zvemusha. Yowegani. Hauna nyaya. Ndakudya vamwe ivavo ndikubva kudyiwa. Chiba.
ya leo. Nasi zetu mama wetu. Nasi zetu. Yai mwige. Bado yoshunda. Batai Simba. Bye.
Unatambuzi. I can't go. What to keep? You can't go. We cannot go. We want to kill her. We want to kill her today. We want to kill her today. Today. We want to kill her. Leave me. I said, leave me. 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 Leave. You see? You see? Akatile zvakanaka. Sonedze kumadziro. Right, ndadzoka pamuri past ndobva mafonera vanhu vechechi ndobva atora banga vatakakudzinganisai. Takabva tadzinganiswa kusvika mhepo yazongofenda
ndokubva taona kuti zvinenge zvadini zvagadzikana. Saka akabva ambeta kunge anaka. Ndobva ndati varume ini chirega ndimai ndotsvaga mari sezvo mati kumba kwatiri kugara uko kune chi kunoda kundoitwa munamato ikoko. Saka chirega ndikusiyei naye panapa ndimanya yanga yavasandi. Ndobva ndamanya ndichienda pandakatsvaga mari. Ndiri ikoko ndisati ndatowana transport yekudzokera kubva kwanandavasiya. Ndakabva ndaona ndakufonekwa zvikanzi munhu waMwari kunonga kwakashata mamurungu makasira kudini kudzoka because tatambura nauya ingori pasame story papa asisi kuchinja. Saka ndakamhanya ndokubva ndasvikawo ndichindosvika ndokubva ndasvika bva tatorana netimu ndobva taenda kwandaindigara inini. Tichindosvika ndobva vaita munamato futi vaita zvavaita. Ndakati mhepo yaita sei? Mhepo yadzikama. Tichingosara isande manheru iyi mande makuseni zvakabva zvabata futi. Ndopandakati kana kuti ndirambe because vabereki vari kungoti uya naye timendese muchipatara. Isu hatina mwana anoenda kuchiprofita kana kun'anga, uya naye timendese kuchipatara. Saka ndobva ndachitarisa kuti kana kuendesa munhu kwavari ipo pakambobuda mashoko ekuti uromwa hwako ndo huri kuita zvinhu zvako zvipara ndo kuita zvoubirwe uite nhamo uite sei. Ndikandovapa akafa vanohwanda nenhau iyoyo yokuti zvipambo zvako ndo zvaita sei ndozvauraya mwana. Ende ini kuti ndizoiramba nyaya yacho panguve nini vabereki vangu vanotondidaro kuti wakaromba. Saka ndotofarawo nokuuya kwandaita pano pana sekuru kuti pamwewo ndizoona kuti chero uyo yaitoudzwawo kumba kwedu kunzi murume wako ane zvidhoma zvakawandisa zvinogara panapa zvinova zvakasvika futi munzeve dzevabereki vemwana. Saka inhau yekutoti chero inoyo ndishunguridzawo kuti saka ndozoudza iye zvamuna ndiri pano pasekuru handina kana vanokwanisa kuudza nekuti chero yangu wekwandoberekwa kuti ndivaudzewo chimiro ichi vanototi urongwa hwake takamuudza tane zvidhoma zvake nokuti uyandoudzwa kunzi uchafa pano zvidhoma zvemurume wako. Saka ndotoona kuti chero naiva ndoriwo nekutohwanda vakadaro futi saizvozvo kutoti chero naiva kutora advantage yekutoti vabereki vemwana uyu vaiti akaromba ane urongwa hwake ane zvidhoma. Saka mwana wedu obviously ndiwo auraya. Saka ndo kutozofamba patakaita tichipinda murodhi ndobva tasvikira sekuru vatakasvikira ainzi sekuru Noreka. Ndobva tasvika tikabhadhara mari yedu yedare. Tabhadhara mari yedu yedare vakabva tapinda mudare zvikanzi infact takangoti tichingopinda mudare takangopinda chitongochema saizvozvo. Ndobva vangosunda tsvimbo yavo zvikanzi nhau iri apapa ndiye kumusha kwemukadzi. Saka ini kuti ndikubatsire ndoda 5,000 US pano. Kana pasina 5,000 US munogona kusumuka mondotsvaka mozodzoka. Saka ini ndotarisa kuti nechimiro chatinacho pane ndingatsvaga mari yacho sei kana munhu akadai hazviite. Saka ndakabva ndangosumuka ndobva tangotosumuka ndobva ndati saka toita sei. Ndobva ndakati no rega ndipenda paYouTube ndimboona kuti hatina munhu atingagona kuwana here anogona kutinzwisisawo nokuti chimiro chandinacho ichichi kufa kwemunhu zvakangofanana nokuti ndakangomubata maoko mangu ndega saizvozvo. Kwangu kwacho zvakafanana, kwake kwacho ndiyo hondo imwe chete. Saka ndobva ndakabva ndakuona nhamba dzasekuru Kanene ndobva ndatotaura panhamba dzavo ndataura navo tikatoisirwa rekodi yedirection. Ndobva tatoanzi kuti titokwira makombi kuti tisvike panapa is too late nokuti munhu angasingachatogoni kana kudini. Apa ndandabva naye usiku hwose kuSouth Africa achingoita saizvozvi mubhazi yaitova TV kusvika pakuti ndakatombokumbirawo help mubhazi kuti kana pana anogona kunamatira ngatibatsiranei ndisvikewo mweya womunhu uripo kwandiri kuenda nokuti muri kungoona chimiro. Mvura tikatoita bhaketi apa izvozvi 20 liters remvura inopera kumwiwa yose kuti hwaasingadyi chikafu asi mvura iyo anenge achingoti every second yega yega anenge aifanira kutomwa mvura kubva musawa zvakatanga. Saka ndo mafambiro atakaita kusvika tasvika pano sekuru tikasvikawo tikachema nasekuru tichivaonesawo ndikati pano kuti vakwanise kutotibatsirawo. Saka tototenda ndototorwa sekuru nokuti kana lero sekuru vavati hamuna mari handikubatsirei anga ichingova nhamo kwandiri ono kuti kufa kwemunhu zvazvingoomerai zvokuti handitorina chere zvokuti nditi ndingati ndotangira papi kuti nditi angandibatsira padambudziko ireri ndiani nokuti ini chero ndikatobva narangu dambudziko uyo mudzimai wangu ndianotongomira kutongoti murume wangu dena adini apora kana kuti ade murume wangu akwanisa kubuda mudambudziko raapinda nawo naro zvinongwa zvakamufana nawo naye zvokuti kanene ndakada kungoita umwe mupfupi wongoti vabereki vake vari kuti huya but ndakazofunga kuti nhau idzi dzaita mbiri kwangu ndiri kuzi ndakaromba ndiri nezvidhoma ukuwo kwavo vakutotorawo izvi zvachiti ndiri nezvidhoma. Saka mwana uyo akafa nhau inosarira ini ndichingonzi uromba hwake.
Saka ndikati haiwa zvakanaka kuti tiendewo kune vanogona kundondiudzawo kuti shamwari zvitoma zvako ndezvizvi zvekutambudzawo mwana kuneta vabereki venyu imimi makarombe inini handizivi kuda pamwe kuti pandakarombawo ndisingazivi asi handina pandakamboenda kundoromba kufunga kwenyu tiri kutaura kuti vazotaura kuti wakaromba iwewe chii nhau iyi yakatosvika pakutojekerana zvekutoti kana mai ndakazosvika pakutozosara padoko kuti ndivaudzi kuti kwemi munondirowerei nokuti ini ndichikura ndakambokura ndiri munhu anga asingatambi nevamwe ndaiva ndichingova mwana ndara vangu vatonditi haiwe uri mwana wamai nokuti ndasingasiyani zvangu namai pakugara pamba panhamo dzepamba chino saka nhau yakazovira pakuti pakuroora ndaroora ini handina chandaiziva kana nanhasi handitozivi ndingagona kuti pamwe ndizvo asi handizivi zvotodawo vana sekuru ndarwara zvokuti ndakaita 3 months ndichingorara ndakazendama sezvizvi ndisingagoni kurara pasi apa ndisingagoni kufamba ndisingagoni kana kudii zvokuti kana vana baba mukuru vangu vaitogona kutofamba vachiti amawai rekuti baba mini paita rofu mukomana ashaika asini ndiri mupenyu pandakazopora munhu akandibatsira akandiudza akati iwewe una sekuru vako vakatadza kushandurwa vaizama kupindigura sekuru vako asi vakavakoni sekuru vako ndo vakakununura nokuti ndandisingamuki ndaifamba netsvimbo kana ndichida kumuka ndaibva kana awa kuti ndibve pandakagara saizvozvo ndichisumuka netsvimbo saka zvaita saizvozvo ndobva uya muprofita vaya nditi sekuru vako iwewe ndo vakakuchengeta kuti usafa vanokuda sekuru vako saka zvapera saizvozvo ndakabva ndatoenda zvangu kusouth africa ndaenda kusouth africa ndabva mukurapiwa zvinhu zvangu upenyu hwangu hwakatanga kumbovhurika zvokuti ndakatombopromotwa pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinotosungisa asi ndakatombosvika pakutombopuwa makontrakt akuita zvinhu zvinosungisa kutenderwa nepolisi kunzi ita zvinhu zvinosungisa ndikabva ipapo ndikatanga kungowanawo mari zvekutoti ndanda kutoverengwa zvekutoti kana muno kwedu watotogara ndanda kutonzi mukomana uyu hatichamunwisisi kuti zviri kufamba sei asi yaitova nhau yekungoti ndaiva ndichingetawo madhiyo wangu achibudirira ndichiita kusvika ndaita mari saka mukuita kwandakaita mari idzi ndakabva ndakwanisa kuita mota dzangu dzasvika kuma7 ndobva ndatenga plot ndobva ndavaka imba yangu kuno saka pandakaita izvizvi nhau yakabva yatangira pakuti last born yemumba medu izvi zvakamboitika handisizivi kuti ndaiva kusouth africa kune kwakamboendawo vabereki vachiti vanondobatsirwa ndobva vandosvika kuya kudai mhepo kuda mudzimu handizivi nokuti ndandisipo saka kunotoita sokuti kuda mudzimu wakataura pamusikana last born saka wataura saizvozvo handizivi kuti wakataura kuti udi saka inini ndichizowana zvinhu handina kuziva kuti zvinhu izvi ndiri kutozvishavigwawo nasekuru vangu ndaingotiwo pamwe kungwara kwangu pandiri kuitawo kuri kungwanisa zvinhu nokuti handina mushonga wana ndakambopiwa kana futa rokunzi zora ugoita zvinhu saka nhau yakazenge yakutenderera konzi wakandorombera mudzimu indasingazizivi nemudzimu asi nhau yanga yonzi akaromba akatora mudzimu wemwana akarombera chiprofita saka indasingazizivi zvose nokuti handina kana chero pandakamboenda kundopfugama ndipewo bwedzi ndoda kuita muchiprofita handina pandakambosvika saka zvadaro ini nechinya ndobva ndati saka ndakutora mugane musha wose nokuti ini nemunin'ina wangu taiva tiri sevanhu vamwe chete taiwirirana ende munin'ina wangu ndiye akavaka musha wangu kusvika wapera asi ndakazoona munin'ina wangu kutondipandukira kutoti mari yandopiwa namukoma haishandi nokuti mukoma vakaroma ndobva ndati zvinei kuti nyaya iyi inzani ngatifambei bamukuru mukoma wababa vangu akanga ashayika ndobva kwanzi kudatwa magadziro paidatwa magadziro avo kune kwavakafamba vachida kundobvunzira kuti torova guva here ndobva vaenda panganga yeka vazati indai mundorova guva ndobva indati ina handina nganga yandotsvaga kuti tifambire nhau idzi muzive kuti ndakaromba here kana kuti handina chiandei kunanga dzenyu dzamunovimba imi ndobva tasumudzana nababa nemudzimai wangu nemudzimai wamunin'ina wangu navatete ndobva taenda nokundosvika kune nganga iya yavakaenda vachindobvunzira kurova makuva tichindosvika nganga yaiva chembere yechikuru yaibva kumozambique yanga isingatotarisani nemizviso takamundopinda mudare mayo yakafuratira kudai izvi ndobva takasvika tindogara kumashure saka tichisvika baba vakagara apa ndobva ndagara apa munin'ina wangu achitevera inini baba vangu zvekuita zvichikaranga izvi havazvigoni because vakazonokura iri nherera saka havanambobvira vapinda mazviri chero kutovaudza zvokuti sei kudya basa havatozviwisisi saka mbuya ava vakavhunza vakati hatiziti vakavhunza kuti chii ndobva ndati hamuna kuwisisa here mubvunzo wabvunziwa ndichibvunza baba vakati handina kuzivisa ndakati zvinenge zviri kutaura nhau yekuti mumhuri medu
ukama hwenyu muri kuwirirana here ndoona sekuti ndo matauri avaita nokuti vaita vachitaura muchiudzi chekumozambique. Ndobva vazotaura zvimwe vakati ndaona mauya pano nenhau yekuti muri kuda kuziva kuti mumusha menyu pavana venyu pane akaromba here. Ndobva tati chose ndo nhau yatavinga nayo panapa. Saka ini ndandoramba ndichingodavira mbuya ava havana kuona kuti yatagara nayo handitika. Ndobva vati mukomana ari panhamba 2 ndiye akangwara ende ndiye anodiwa nasekuru, ngaauye sekuru vake vari pano pambiya yangu yandakatarisa ndo pana sekuru vake vari kuda kutaura paari asi ndavamisa. Saka ngaauye pano apindure mahwe andoda kumubvunza mose muchinzwa. Ndobva ndasimuka manana ndogara zvikanzi nhau yamavinga panoma muchiti uyu mukomana akasviba uyu haana kusviba asi sekuru vake ndo vari kumuvhimira zvamuri kuona achiuya nezvinhu pamba achiita sei achiita sei ndisekuru vake vari kumushavira. Saka zvamuri kutoti akaromba izvi hamusati mataura muchazotaura nokuti pane zvihombe zvaachauya nazvo achibva pano izvezvi paachadzokera muchaona zvaachandoya nezvinhu zvaachauya nazvo muchazonyatsotaura zvakanaka kuti akaromba asi kuromba haana. Ndobva ndati zvakanaka. Ndobva ndati machena here mose mazufarira here masununguka here. Takabva takutaudzana takaenda nchidhiraivha mota tisingawirirani takadzoka takutotaurirana zvakanaka. Shuwa takada kutoti pamwe hazviri wakaromba kana baba vangu vanga utonditiwo kumba kwake apo vatikiti kaendayo kunotondovataukirwa pane zvitoro. Ndikati masununguka here nazvo vakati tasununguka. Ndikati it's okay. Hondo ndobva yadzoka futi baba voti nditengere mota. Baba vane 85 years kutaura kuno baba vangu vane 85 years vakuti nditengere mota. Ndikati naye baba ndikakutengerai mota muchagona kudhiraivha mota here mavane 85 years kana kuti makutsvaka kuti mudonhe nemota nevanhu vachitaura kudai kuti mwana wenyu akaromba zozonzi akachekeresa baba. Uye kune chikwambo chingandipa mari yokuvaka musha ugopera ndigoita mota dzose pasina kana hwana ambofa here. Chikwambo chacho ndichechiri chikwambo cherudzivo zvikanzi hauiti mwana nokuti iwewe wakaromba neurume hwako. Ndikati kana zvirizvo hazvina dambudziko. Saka ndakabva ndambozvinyarara ndobva tambosiya takatombonogara kwaMutare nemudzimai wangu. Tazodzoka kwaMutare kuchakatirisa kwaMutare yanga iri nhau yokuti ndatofurumegwa mhosva richinzi ndaba traki. Saka ndanda kutonetswa namapurisa izvo imhepo yanga yatosumukawo kubva kuna mbuya wemudzimai. Mhepo iyo ikazondobatirwa kwaMutare yakutaura kuti haiwa taida kutomusungisa kuti vanhu varambani. Saka nokuzodzoka kwaMutare ndivana nyaya yakatopera yaingova mhepo. Tichidzoka kwaMutare tichindodzokera kumba ndakati ndichagare paploti pangu regai ndiende kumba kwana Mudhara ndindogara ikoko. Saka tichigara ikoko ndopavava kuchiti manje amai vangu votora vokumbira foni yemuroora because ndiyati kumuroora iwe chigara kuno kumba inde ndiri kuploti asi ndichipota ndichidzoka kupi ndichiuya kumba. Ndobva amai vakuchitaura kuti kumuroora ndipo foni yako ndichitaura nemadzitete ako. Saka vaita vachitaura nemadzitete angu vachitaura nana tete vaitanga kutondinyeya bhosi vaya vachisiri bhosi mazuva ano zvimota zviya zvaivhairiwa nazvo zvakapera izvi pamba hapachagarikiki zvidhoma zvake zvakumurova iko zvino izvi mukadzi wotogara pano tanguva navo ngofamba neshoka rombe rangova rombe zvidhoma zvake hachahwisisi ongoita sebenzi nokuda kwezvidhoma zvake otoshungurudza mwana we nezvidhoma zvake pano achingoya panga achingotinetsa achitiita sei. Saka nhau iyi yakaramba ichingotaurika kusvika umwe musi ndazoti kuna mai komunondiroverei nokuti ndakazomboti usiku tichida kunamata. Ndobva ndadzwa pahwindo tichangopinda mumba kumapasi 8 ndichingotanga ngoti muzita renyu baba. Ndobva ndava kuhwindo kuchiti saizvezvizvi ndobva tatarisana nemudzimai kuti kuchaseka chii. Saka panguva ndakangoti chaseka chii ndakabva ndatora tsvimbo yangu sekuti ndanda kuda kutodini kutonamata. Pandakatora tsvimbo yangu uyu akabva atohakira mhepo zvikanzi nhasi tauya 3 group of 18 kuda kumboona kuti simba rako raunozviita une simba nderipi rauri kuzviita kunge iwe une simba iwe unozviita ngo uri kugona kuuraya zvidhoma uri kugona kubata zvinhu zvedu. Saka pakabuda zvinhu zvakawanda zvakataura pamudzimai wangu nyoka dzaingofambawo namatumbo kana riri zizi raingokuma kana riri bere raingorira. Takavata usiku hwese kusvika mhepo yaritaura zvikanzi mai vako pano vari kuti iwewe haufanirwi kuita mudzimu unofanirwa kugara pamwana wangu musikana wokupedzisira. Saka iwewe wakarombera mudzimu. Saka izvozvo hazvigoni edha uchafa iwe kana kuti mudzimu uchadzosera mudzimu kumwana kwawakatora mudzimu. Ndikati koinga mudzimu wacho zvausikaguta uri pandiri wani hauna kumbotaura asi iyi kwambuya vai kwatakaenda takanzi endai mundotenga machira. Machira awa ngaasonewe dema nejena risonewe patengwe mupfumo nendiro yemuti. Zvinhu izvi ngazvipiwe baba zvigare nababa asi baba vakazvitorerwa namai. Machira awa anga asiri mumaoko mangu ndakamatenga ndikabika doro ranga ranzi ribikwe ndikazvipa baba maoko sekutaura kwakwaita mbuya vai vakati
musi uchauya sekuru vachauya vachibvunza nhumbi dzavo, saka ngazvigare zviri mumaoko ababa, asi pachasvikira sekuru vachasvika pamwana wavo vachindotora chii, vachindotora nhumbi dzavo. Saka machira avo akaita futi nhau, nokuti takazobvunza machira abatwa kwaMutare, zvikanzi mune machira makatenga akashinyigwa machira avo vaina kuti mapisi. Ndobva ndafonera mai ndikati ndoda kutaura nababa, ndoda kutaura navo pamusoro pemachira. Kanzi pamachira aita sei? Ndikati aiwa machira avo ari kunzi asisina kunaka, ari kudiwa. Zvikanzi hazviti, hakuna jira rinotogwa nokuti machira anofanirwa kugara pamba pano. Saka nokuramba zvakadaro patangosiyana nazvo. Saka paya pakutaura mhepo dzazobuda apa manje kuchinzi iwo mai vako ndo vakatokuroya, vakatokushinya kuti usaita mwana, jira racho ravakatosunga vakatorisa pakati. Ndikatombochera ndichifunga pamwe ndinoriona. Tikachera paya panzvimbo ndaiti ndichichera, uyu anenge achidzana akamira akachiti achitovhunza kuti uri kuitai itoza kuti mhepo iya iri kubata. Usiku ihwohwo tichitonesana kudaro ndayakanoka padho paivata Muchembere. Havana kana kudavira, havana kana kumuka, havana kana kuita sei. Ndobva ndanonoka padho raMudhara. Ndobva Mudhara vamuka vakati chii mwana wangu, ndikati aiwa pana hapana kumira zvakanaka. Mudzimai wenyu ari kuziva zvakandiita. Mudhara vakati ndimai vako, asi ko zvakakuzotanga rini? Ndikati aiwa zvisi zvakatanga rini nokuti ini handisi kuzviforoma kana kuzvifoma. Ibvunzaiwo zviri kutaura apa kuti hapana mukadzi wenyu ere ari kutaura. Saka Mudhara vakambozvitambira. Vazvitambira ndobva tazotumwa musari masikati, takagara mukicheni vatanga futi. Hei iwe panapa ungatongi pano, unoda kuti uchitonga pano. Hei wakamonzi une mudzimu nani? Wakamonzi tengai machena. Kati kweni mudzimu yamunongosana muchingoimba zvemudzimu. Ndakamboti ndoda mudzimu wacho. Handina kuti ndoda mudzimu, handisi ndakamboya ndinokumbira kuti mudzimu uye mandiri. Kana mudzimu wacho muchitozva zvokuuita, chingoutorai muise pamuvamba udini kuuisa. Zvichingodaro ndobva uyu tatobuda mukicheni, ndobva kwatonzi tatumira mhepo yedu yakukuta mota. Ende zveshuwa ndakatozviona kuti mota yanga ndakatokwira yanga yakuda kuti tahedhoni nemotobike. Kanzi tatumira mhepo yedu tichida kuti ikubatire murodhi ikuuraye, asi zvaramba. Ndikati zvina dambudziko. Ndichingobuda mukicheni, uyu nobva ati ndiri kuhwa musoro. Muchembere vari pashi, vabuda mukicheni vagumbuka vabuda pashi. Ini ndiri kubudawo mukicheni, uyu nobva ati ndiri kuhwa musoro achifamba achienda kuimba yedu yataira. Ndobva ndamuti mira ipapo, ndobva ndatora mvura nekapu. Ndichingomukusha mvura kumeso, mhepo yaMuchembere yatohakira pane uyu. Vakutotanga kutopopota. Saka unofungiza kuti unoda zviita vananiwo. Ndakatodedza vamwe vangu vese ndakatovaudza kutoti mazuva ano ari pano, ari kuda kuzviita kunge anohwisisa mweya astereka achidzvanyirira mwana, kutorera mwana mudzimu wake neurombwa hwaanahwo. Iwo zvino zvidhoma zvake zvangozara zvakumunetsa, haachahwisisi. Mazitsvimbo anofamba nawo hadzisi tsvimbo, idzi inyoka dzake dzaanenge ainadzo. Kati hazvina dambudziko. Ivo vakamira paakambotanga kutaura mhepo, ivo vakabva vangositika sokuta sekuti munhu angu ashokekana kudai. Vakangotarisa. Ndobva ndati hazvina mhosva, muri kungozviwawo Muchembere. Ndobva ndazonamatira ivo Muchembere. Ndavanamatira bva pabudawo mhepo ichitaura kuti iwewe takatokugadzira zvakati, takatokushandisa. But ndikati iwewe ndiwani pakutaura poita sokuti ndimai guru mukadzi nomukoma wababa vangu. Saka pakabuda mhepo dzakawanda dzichidzoka dzichingondiconfuse. Kusvika ndatozoudza Mudhara kati Mudhara, inini kugara panapa anofunga muri kutozviona, nokuti vava kutondibudira pachena. Ende vava kutondireva Muchembere, votoudza vanhu kuti uyu pana ndichamuda, nokuti urombwa hwake plus akutondiona sokuti ndindomuroya, asi ari akandoromba zvinhu zvake, akazvirombera kuti asaita mwana. Ndo kusacrifice kwaakaita paurombwa hwake. Saka imo zvino izvi zvinhu zviya zvakumunetsa, mushonga yake yakamupandukira. Saka ine zvimuri kunamata muri ku ini ndoenda kuchechi. Ipi? Ndonamata inonzi Holy Ministry. Okay. Ndo kwandinonamata ndiri. Handisi. Saka imimi muda kutobatsirwawo. Mudzimai ada kubatsirwawo. Inotoda kutobatsirwawo. Ende mudzimai ada kutobatsirwawo nokuti chero tiri kumba ndakatombovaudza ndikati inini ndikawana vana sekuru vanogona kuuya pano pamba panapa. Zvakakosha kuti vauye pano vambozondibatirawo zvikwambo zvangu. Vakati Muchembere vakati hakuna panapa zvavanhu vakuda unengoda kuunza tumwangati wako panapa taunenge wandotenga iwewe uya nato panapa uda kuzoti zvinhu zvedu zvepano. Ndikati kana zvati ndimuri kuti inini ndine zvidhoma zvinotogara futi kunoku. Saka zvakakosha kuti inini ndikaona munhu anondiudza kuti une zvidhoma, ndouya naye ozotaura kuti pajekerere kuti mwana wenyu uyu ane zvidhoma uye akaromba kuti asaita mwana, nokuti pamba pedu ndini ndoganisira mwana. Vamwe vose vane vana, ini chete ndini sina mwana. Handisi. Alright. Sekuru. Nhoroondo yemuzukuru muri kuinzwa iyi. Ndobva zvatongopera zvakadaro, ndoyaitova last mota yangu yekupedzisira. Ende mari yandakatozopiwa, mari yandakatenga nayo mota iyo ndakaitenga it's about 8,000. Asi ndakazopiwa 1,000 US pamota iyo. Ndo yakatoita mari yangu yekupedzisira. Gore rino rese rineri ndaichingoti chero chandazama
chero ndikawana dombo charo ndotengesa dombo nditori nevarungu vandaitoziva kuti ndaigona kusvika indobva kana million cash asi ndati ndikangosvika pane munhu ndikandowana dombo kwandaisimbototora ikoko nditosvika itindopuwa chidhura chedombo chekuti ndichindosvika ko nditonzi hachizi icho chinhu ichi apa ndabhadhara mari izvezvi mazuva apera pane umwe ndakatobva kutotora matombo kwamutare ndanotora matombo aya kwamutare takatotesta kutora tsonati iri dombo ndichingodosvika kuna bhaya zvikanzi iwe unouya nechinhu ichi pano chigwe ichi chotokusungisa ichi harisi dombo iri bva pano apa uye atotora mari yangu akati ndakumuudza akati dzoka tiuye ndikupe dombo rimwe rakanaka ndichindosvika paari ndobva ati chitopera mari ndobva ndatotopera mari pamusoro akutonditi handitotora dombo kumba ndongosvika pamashopu so tichidzika nobva angotirega nditenge dhiringu ndokwakaenda mwa ndokwakaenda tsuro kwakutongondisiya pamashopu kunhingikiru kwanzishiko kunyanyadzuka kwakutondisiya papo kwakutodya pasi kwakutotisa ndongosara ndakangomira paya kana sendi ndakabirwa mari dzakawanda gore rino rese rezvekuti pamwe ndingati nditori nemota nditofamba imwe sunu but ndaingoti chandangowana chandofamba kuti ndiite mari nacho ndichitengese chose chandiri kundotora ndiri kungobirwa chandiri kungonotora chete ndonga yachingobigwa chete kusvika apa potombotaura futi mhepo yekuti kusvika wamuziya wakatora munhu wedu mukadzi akamboita mwana wake haana kutombeta mwana uyaona mwana rakati zvigadzirisi zvipere.